timu redu rese zvaro, all the key people that matters, rakapinda munyika. Tirimo munyika. Timu rese zvaro rinoita kuti chinhu chatakatasana nacho ichi chibudirire. The main drivers of chinhu chedu, the main drivers yerevolution, the main drivers yechinhu chedu vana veZimbabwe, chinhu chedu M31 revolution, Geza revolution, timu yese yadira paground. Yakadira paground. Kutaura kuno musambofe makatya ende musambofe maka disturbwa nemutsindo wesvosve panzou. Hauna chaunoshanda ba. Nzou inongotofamba ichitoenda ende pampacha yatombozvinzwa kuti paita mutsindo wesvosve. Ndo zvakafanana nema-empty trumps amuri kuridzirwa nemapurisa. Haana zvaanoreva ba. Tati gwendo guno toda kuvaratidza kuti ana matamba vanhu ndo vamunofanira kuprotecta, kwete kuchikidzira vanhu. Itsamba ngani dzamakapiwa muchinzi authorizai demonstration? Pane one yamakambobvuma. Ende muri tofungidzira kuti nyika ino vaitofungidzira kuti nyika ino vakaikepchaka. Ende vaifungidzira ndo varidzi vayo vane matitle deeds. Vanofungidzira kuti ameno vana matamba kuvanofunga kuti vakauya pamwe vakadengezera Zimbabwe. Munoona kana nguva yaMwari yakwana inenge yakwana. Vana Kabila vakaita mbiri yedictatorship uko kuDRC uko. Chii chakaitika? Kabila was assassinated by his own blood, his son, or castrated. Is Demis. Why? Because madictator akadzidza kudzidzisa vana kuti power rine basa kudarika chinhu chese. Akadzidzisa vana kuti power ndo zvese. Saka mwana iyeyo anongova sewe. Results ndiwo iwaya akazoitika kuDRC. Ende mukuzvona. And kana iwewo usiri loyal to anyone, you don't expect anyone to be loyal to you. Nasi uno chinhu chiri kudhakwa. Chiri kudhakiswa nei? Nenyaya yekudzidzisa vanhu utsinye. Ende vanhu vakazoona utsinye hwacho kusvika pakuti even vacho vanenge vachiti tiri kusaidi kwaka vanotaura kuti imi munoti dini. Pane anoonekwa paya. Tinongofa chero tikati zviri right. Mangwana tisifute tiri pa forefront kusvika 6 feet. Saka vanhu havana kupusa. Kana iye Mwari chaiye anopinda achinoita whisper into their ears. Zvimwe zvacho zvavachaita havasi kutozviziva kuti vachange vachitotisapota. Kuita kwaMwari koko. Manzwa, kuita kwaMwari. Mwari vachapindira ende vari kupindira ende vatori mumazviri. Results muchangoaona mega. Handisi kuda kutaura zvakawanda pano pasocial media. Vavengi vakazara. Ndati tichadya chikafu patafura vavengi vakatarisa. Chikafu chekutora nyika yedu. Mukunzwa? Muri kuzvinzwa maZimbabweans? Ndati nyika yaenda nevana veZimbabwe. Tatora nyika iyi. Nyika ndo yaenda kani wedwe. Ndokudzai ndichiti chiko. Ini manje ndikazoramba ndiri paaudio ndopedzera ndabvajura zvese zviri kuitika manje koza mufaro wandinawo nemanyukunyuku andinawo so ekuti yakomana change is coming muZimbabwe. I'm a very, very much happy soul. Zimbabwe needs change, and the real change is coming to Zimbabwe. Vana veZimbabwe, faraiwoneni, faraiwonesu, tifare nyika yedu iyi. Hatingapfuviswe munyika medu isu. Hatingapfuviswe zvinhu zvavaigara vachingodzwa tengerei mapurisa
motokari vairamba chizenge makarizosai mapurisa havadi nhasi uno mapurisa ari kufamba nemota 5 the whole of Harare dzinoite chii mota 5 vanosvika pi nadzo pavachanoungana kuchitungwiza tetakachihereretsa kuchitungwiza pavachanoungana ikoko kuGlenview Mufakos charova we are going to put more fire simultaneously and let's see kuti Mwari achamira nani pakati pedu naiwe. Let's see kuti Mwari ndewani. Toda kuona kuti Mwari uyu ndewani ko uyu ndewa Kristo yakilome here kana kuti ndimwari. Ndimwari womunhu wese, ndimwari ari kudenga, ndimwari watinonamata tese, watinofugama each and every day and crying. He knows Zimbabwe's cries. That very God. He is the God. He is the God that cannot be corrupted. Ndimwari anopindura. Ndimwari wavasina mari. Ndimwari wavane mari. Ndimwari wavasina masimba, vasina magani. Ndimwari wavane powerful. Ndiwo munhu wese Mwari uyu. Farai vana veZimbabwe. Farai mangwana tisangane pabasa.